kwavaita netsika dzechivanhu tichivhura dare redu zvepamutemo. Saka ndinokukumbirai vana baba tiuchire dare mumashure mangu, vana amai muchiridza zvemipururu tiuchire vana baba. Ndipe nyaya tione. Pamakandidana paye ndakashaya kuti ndodini. Mwana wangu akatizira kune chikomba chii. Muchirongo ndati iwe enda kuno murume wako uyu. Zvino akabva audza ambuya yake kuti inini hamuchandona zvakare ndokubva azotora nomushando pamba abata mushonga auda kunwa mushonga kugadheni. Ndakati inini nyaya handichaikwanisa iwewe zvawati wauchada murume uyu chienda kwauri kuda atetewo munhu hanzvadzi yangu perekedza munhu tonoti ari kuenda kupi ndiko kwaakaenda kumba kwaezira kubva ipo pamakati ndiwe kudare inini eh, ndingangoti two days before dare raitwa akanga aenda kumba kwaezira ndokwakugara kumba kwaezira ndakaremerwa pachangamiro kuti ndiuye nditini ndisangane naezra iye achigare nomwana wangu ndiko kwaari izvozvi iye mukwashe ndinaye kumba kuchangamiro akatoti iye aripo apa changamiro Iwe uchiri kugara kumba kwauyu? Iwe uchiri kugara nomukwasha? Wangu changamire. Saka mukwasha wako chaiye ndoupi chikomba no? Kutaura kwandakaita changamire, mukwasha wandinoziva inini ndiuyu. Zvino mwana wangu nokuti iye akataura achitika ane nhumbu yechikomba ndiko kwaada kuiti aende. Abva aenda. Ndiko kwaakaenda. Saka ndiri kubvunza kuti uyu uchiri kugarirei naye? Hausi kuona kuti pano nyaya ipapo? Uyu mukwasha uyu ndakanzwa nerunyerekupe pamusoro yechangamire. E, ari kubikirwa izvino ari kubikirwa kumba kwaambuya vangu akanga ati e, mushure mokunge achinge awana uripwa ndipo paanga ada kuti uchioneka kuti achienda kumba kwavo ndiyo nhau yacho changamire unoziva here kanonzi kadhengerei kuti kakabvira kuitwa nevakuru kubva kudhara kumashololongo bank ndokawakiita kugara neuyu wani ngapuwe zvinhu zvako yaenda wechizinga pamusoro inini zvinondiremera changamire kuti nditi inini mukwasha uyu pasina chaakanditadzira kuti ndomuti wanga wadi kuti urongedze shoko rero rinondiremera changamire kudhara right hausi mwana mudiki iwe kudhara sterek kare kare kumashure ukambopinda mubhindura kumashure shure sterek ndizvozvo changamire ushure ukaenda paye pashop kainzi kabonanza padhuze yanga iri james ya james makamba iyi munhu maigara mukambo kakabhenda gumboso unokaziva wakaziva kudhara kwandikutaura iko ukamboenda taikwirira mabhazi kumusika kuodhi musika kwekwe kwangu uno varume vaipfeka masaga wavaiuka vairwara nobrain so zvikabva kupi zvikabva kutudhengerenge kuchengeta munhu asina ukama newe nokuti iye akafira pamba pako unenge uno dambudziko uri kumuabusa wanyatsonzwisa hune haasi kutema here hune ari kutema chakamira iwe unenge uchiti kuchengeta asi imhosva nokuti hauna ukama naye chikomba chedu chatova mukuwasha wako ndozvazviri kureva because mwana wako ndokwaakaenda ndochakaona ndochiri kumunakira Wanza point yangu. Rega timire Ezra uyu. Ndakafonerwa chinzi kuno mombe yauya akandifonera akati kuno mombe yakauya iriko. Yokuti auya apiwe. Iwe kana wapiwa mombe iyoyo imwe yacho kana ukatopiwa wani yacho tengesa mombe uende wazvinzwa. Chirega kugara pambo ndiwe wakafona futi kai. Ndikataura newe kai. Eh. Anoziva kuti ini ukataura nezvawataura ndizvo ndotaura. Ndakataura newe kai. Eh, ukapiwa mombe kana kutopiwa nhasi wani so tengesa mombe wabva pambo. Bozusabva wakafunga kuti iwe uchaita mukwasha wako hapasina zvatopera chikomba ndochatotora mukadzi. Wazvinzwisa? Hakuna ukama naye. Iwe ukafira ipapo kwawati wakasarudzwa anobhadhara kumusha kwenyu. Unobva ku? Eh, unotenda kubhadhara kutsombe iwe. Wazvinzwa here? Ndikupanzwe changamire.